wakomana? Ezi mukomana? Muri right? Tokubatsira nini wakomana? Tisu tara nembafo. Ndava ku clean solutions. Give me a quick clean solutions imi. Dumwe zakana semi. You get a business netwa netwa kala so. Ndoda bakuru wenyu ndo wandoita now business. I can't talk business with these more young ones, no? Can't operate like that. Quick clean solutions. Sakama homebrews. Dumwe zakana semi. Mdara. Tisu wada susu. Tisu tineze. Give me quick clean solutions mimi. Right. Sakama ndivigirachi. Oda zeda kamera somda. Atina nguwa mda. Alright. Saka komana ndasinonditira nonzi minana chayo. Murati nini ndimati? Alright. Nai. Saka tinechi petroleum jelly. Zviliko zvose izvo zvamakanyora apa. Degreaser, methylated spirit, dishwashing liquid, pine gel, fabric softener, mechanical hand cleaner, toilet bowl cleaner, Dio blocks, thick bleach, car wash and wax. Wakomana, murikuona kuti zvinhu zvitikawanda zvoona zviri kwerezvi. Ini andado kushora ini ndikati ndumure dzakadai so ndingaita business nendumure dzakadai. Ini chakundivhiringidza wakomana kana. Ndiri kuti andichazivi kuti gara makatinowanika papi kwemiri. Pashop number 4. Corner South Avenue. Angwa Street. Alright, matini mi shop number 4. Corner South Avenue. And Angwa Street. Ndo zvataurwa newe handiti? Mamtare. Ndikuuya mangwana kusendisendise ndendasvika negarisi rangu wakomana. Handiti? Unoti wana takabeka tiripo. Mune makabeka muripo ndichisvika. Right, ngomana iwo ndo wakatita mukuru. Odha rangu sezvezvi zvatakanyora zvanditi. Motonounganidza. Inini ndinenge ndichimhanya. Handiti ka? Mounganidza odha rangu paside. Ndosvika ndokolekta ndichienda. Right. Saka toti kana ndida kutenga ma11. Ndokwanisa kuzviwana here. Sandokwanisa kutenga zvinhu zvose zvima11. Zvakaita sana petroleum jelly, degreaser, methylated spirit, dishwashing liquid, pine gel, fabric softener, mechanical hand cleaner, toilet bowl cleaner, Dio blocks, thick bleach, car wash and wax. Ma11 zvowanika. Alright. Saka apa tini ndikudai bulk. Mangwana kusendi ndichauya nemota yangu moto nditi totora order rangu. Saka phone number manje adziwanike here. Ndokona kuadvertise raka kana takufamba uko ndikatokubatsirai business renyu rikafamba. Ndo vanhu vatiri kuda vakaita semwe vadiki so. Tichikurudzira vana vakaita semwe kuti business riri mberi richifamba. Handiti? Saka imwe chakuda kuti mutisire phone number. Mukatisira phone number ndoti kukwanisa kuti kunge tichitaura nemi plus vamwewo ndipo ndine mashamwari akawanda. I'm a businessman. Ndine business akawanda. Soon I'll be a billionaire. Ndinodova billionaire manje. Saka ende chishanda nemuvha nhasi mawashamwari dzangu. Dzinobva kumati quick clean solutions. Alright. Pani kakechi heti yake. Kanoita basa rikandika neusimbi yake. Kanotonita pa. Kanoshanda? Urambe mchienda mberi wako wana. Alright. Asi phone number musakanganwazvo. Tipei phone number dzacho. 0778 0778 188 mati ndati 188 188 861 mati ndati 861 861 hapana dzimwe dziripo dzinoti chi 0782 0782 470 834 Hey, magona wakomana.
Sanomonesa neruboshke maniwe. Chikora cheQuick Clean Solutions. Saka vanhu vakatouya vanoona muripo. Gwanzi nedzidzisi munoona takabeka tiriko. Unoda kuita president reo unobeka koma iwe. Unobeka koma kuQuick Clean Solutions kenyuku. Alright, namba ndavanadzo. Toona nawakomana maita basa. Chitakurai zvibhuku zvenyu nemafoni yenyu. Mangwana kusenzesa ndinenge tiri tose. Handiti? Magona wakomana. Quick Clean Solutions. Ndokuti utsananaka. Aiwa ndokuti utsanana. Panochenewa ndopatiri. Handiti? Handisi munhu wetsvina tsvina ini.